Ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa. Zvese zvandi zvechokwadi. Kwidzai izwi mbija. Eh, pacharaswa nemhosva. Mwari aribatsirawo. Pamusoro changamire. Ndakukudai. Eh, inini ndapinda mudare munomu. Nyaya yemumhuri. Nyaya ndapinda munomu ndeyemumhuri. Eh, musha wangu hauzi kugarisikana zvakanaka. Okay. Asi zvine mweya yakaitwa nevanhu vapfuura nevapenyu iri kushungurudza mukati meupenyu hwangu. Ndakamboedza kuti ndiedze kuti nditsvake kuti ndingagadzirisa sei, ndikuramba ndichingosvika pendinorovera pekuti handigoni kudarika ipapo. Zvochizoti ndochiti gore rapera iri 22 mukupera kwegore umu eh, mwana wakatizirwa nemukadzi atizirwa nemukadzi ndakadaidzawo hanzvadzi yangu iyi kuti iuye kozwawo urongwa hwanga uripo musikana uyu takafambisa urongwa uya uyu asi tiri kufambisa urongwa uya uyu ndakanga ndasunga nyaya yekuti ah mwana uyu kuuya kwaita hazvisajeka ba ngekuti wabvira kuuya ari ega usina nebhegi wabva kupi tinozoziva sei totombomudzokesa kuti adzoke kumba kwavo kuti aonewo vanomuperekedza nekuti afambewo nebhegi rake nembatya dzake hanzvadzi yangu yakati ha ah, warara pano munhu kumudzokesa hazvichatoiti yatova mhosva ngaachitogare pano ah, ndikati o oh, zvakanaka takagara nemuroora eh, ndingati mushure mwedzi yakati kuti eh, takaunganidza unganidza tumare tikatumirawo vanhu vekuti vaende koziyisa kumusha kwemuroora vadzoka vanhu vakaenda koziyisa vaya eh, Zvakazongoitikawo rimwe zuva ndasvika pamba ndichingopedza kudya chikafu haa ndakabva ndatanga kurwara zvekuti ndakarwara zvekuti ndakasara ngepadoko chibvunzisana nemukadzi kuti zvatodziiko izvi mukadzi unoti hapana chindoziva saka kuti chii takunotarisa kuti kumuroora iyi kwakumbonga kunetsana netsana nemukadzi ah mukadzi watova nepfungwa yekuti ah ngatitsvage boti muende kuchipatara ndikati aiwa imbomira ndashingirira usiku hwese ndakarara ndakangogara eh, kunze kukazoedza eh, Ndopatakazoedza kugara pasi nemuroora tichiedza kuti tibvunzise kuti muroora zvinhu zvambofamba sei. Muroora wakaramba achingopindura kuti haana chaaiziya. Muroora ati haana chaaiziya. Eh, inini ndakagara pasi nemukadzi kuti tionesane kuti ino todini nekuti dziso redu ranga riri kutarisa pamuroora. Tikati ah, tikati tine mhosva yepamwiri toenda zvekutenda mhosva yekuti paita nyaya yechikafu chisina kumira zvakanaka ati hazvingabudiwa saka isisu ngatimirire nyaya imwe tomira nenyaya yemhosva iyi izvi izvi ah, inini ndotombomira kudya sadza pano papapenepana nekuti takakumbirawo vana tezvara kuti tinoda kuti tisungire munhu mazuva atakatarangana kuti tozove munhu unonga achiuya panofunga papasara mwedzi nehafu kumwedzi nehafu uya ndakapedza ndisingadyisi chikafu chepaumba ndaingotsvaga zvinhu wachingodya ini ndichidya munzira eh, mazuva ekuti muroora aende kumusha kwavo akasvika muroora akaenda kumusha kwavo Muroora adzoka kubva kumusha kwavo eh, pawakadaidzira kuti chiuya mutore munhu wenyu ndakatora mukomana ndikati mukomana eh, zvakaitika panapa izvi hazviiti kuti tingachagarisana nemukadzi wako kana dai akanyadzoka utofanira kuti musumuke henyu panapa mutsvake kudi kuenda kogara eh, uyu muroora achizodzokawo ndakangovatora zve vese kwakawagadzika apo ndobvunzisa kuti eh, zvinhu zvakaitika panapa izvi zvakambofamba sei ndiri kudeedza kuti imimi munditsanangurire kuti paine uri seri ndizive kuti munhu iyeye ndiani uri seri kwezvinhu izvozvi ah, muroora akati aini hapana nechinokuziva hapana chinoziva ndikati ah, oh zvakanaka oh chisumuka imudi muende wana wakasumuka wakaenda kozvigarira wega wakagara ndofunga mwedzi mitatu wakanga wakapesanawo wega wariko eh, wakati hambai kunana baba wauya kuti tovaenzanisa wauya zviya izvi tabvunza bvunza nyaya dzao ziya izvi tataura tapedza Ndakachizoti onai nhamo yamuri kubata iyi, apa mwarara maswera, mwarara maswera, iyi umba haina munhu. Ndikutadza chete kunditaurira kuti zvakambofamba sei, chinhu chakandikuwadza chakambofamba sei. Muroora unorera akati, ah, inini kuchechi wakataura kuti kuzi iwe unofanira kudini kuenda kotaura kumba kuti zvakafamba sei hosha yakabata baba iyi. Saka ndikataura zvinoita here baba kuti ndimutaurire kuti hosha iyi yakabva kupi? Ndikati aiwa, kana ukataura unonga watondichengeta kaiwe. Zvikanzi a hosha iyi ndakapuwa mushonga nditete, ndiwa yangu hanzvadzi, ndakapuwa mushonga wekuti uchibika sadza unoisa pasi mupoto wozoisa hako zvimwe zvese, ndokwakabva mushonga uyu. Handina kuzombomira, kwakutotora foni yangu kwakudaidza hanzvadzi, ndikati ah, hanzvadzi svika kuno zvino izvi. Hanzvadzi yakauya, hanzvadzi yauya, ndakataurira muroora kuti muroora, tete wauya, chiwataurira. Muroora wakatanga kutaura kuti ha tete wakasvika ndiri panze chindipa mushonga mubhodhoro, akati ha wozoshandisa uchidai uchidai uchidai. Uyu ndo vakatanga kukakarara kuti ha unditsurira maninji, nditsurira maninji iwe, unoziva unondiripira iwe, unondiripira iwe. Akati aiwa, mwana wataura kuti imimi ndii mukamupa nengere, kana imimi musikazviziva iyi hatichaikwanisiba, yai kutoti inini nemi tosumuka totsvaga kwekuenda kwatinonobvunzwawo tichibatsirwa. Ha, ndizvozvo, ngatironge kwekuenda, ngatironge kwekuenda. Ndikati aiwa, tiri kungoonawo mumafoni izvo zvekaranganda izvi, nyaya dzichibuda dziri kutongwa. Inini ndochisara ndichitsvaka baba waTaps, ndikaona baba waTaps ndokumbirawo namba dzeana chiremba vamwe vanodini vanogona kutibatsira kuti tikaenda kuti kubatsira. Kusvika Friday wabva kuchikoro kuenda, toronga zvekuti titsvake kwekuenda. Friday yakasvika, hanzvadzi yakabva kuchikoro, akasvika pamba pangu, akasvika akapenga zvisingaiti sekuzwa kwangu, akapengera muroora maningi, akapenga akapenga. Akabvunza muroora kuti iwe muroora, saka nyaya iyi wataura here kumusha kwako? Muroora wakati a kumusha handina kutaura. Fona muroora achibva afona, akati ah, unza foni yacho, obva atora foni yacho, obva afone, obva ataura naambuya kumusha kuno kuti ambuya kunoti kumuda kuno kunhasi, kuti uya iye nhasi chaiye, ini ndiri kubasa. Ndakazosvikawo manheru, ndakatozosvika mbuya bocha waya watosvika wako kumba kwavo. Ndidzo nyaya dziri pano idzi. Tatogara manje taakumirira yangu hanzvadzi kuti iuye, azouya hanzvadzi tochitanga nyaya yedu. Wakatanga mukomana wangu mudoko kutaurira wake mukadzi kuti mai wauya, chitaura nyaya yako kuna mai. Uyu muroora kwakutauritsanangurira mai wake ningiriki zvakanga zvaitika. Tichichibva ipapapo, ini ndakashiva taura kuti ah, inini ndabata, ndakabata baba waTaps, ndakakumbira namba dzekuti tione kwekuti tiende, namba ndaanadzo, saka tochiiti mangwana tomukira kutsvakawo kwaari munhu ngefoni iyi yangu. Hanzvadzi inobuda ikati a inini zvekun'anga no, handisi kuchaenda kun'anga, handisi kuchatomboenda kun'anga ba, haa zven'anga handichatoendi. Inini ndaakuda muprofiti uyu wakataurira mwana uyu kuti enda wataure nyaya iyi kumba kwenyu, ndiye ndaakuda, n'anga handichadi. Tikati zvino nyaya dzedu dzinozobuya pachena here tikaenda tikatanga kuenda kuprofiti? Kudai tatanga kuenda kun'anga uko tazogumisira kuchiprofiti iyoyo, tabva kun'anga, haa handichatoiba. Zvazvikunga taakungopikisana pikisana mumba mwewo. Hanzvadzi inoti a inini mukatamba neni ndinoda kupedza imwe sepanapa, ndinoda kupedza imwe sepanapa. Achipedza muromo wekuti ndinoda kupedza imwe sepanapa, ah, wabatana newana wangu, pedza kuita sei? Ah, kikirikikiki, wabatana newana kwakubudisana panze mumugwagwa. Ah, wakuenda achipopota tuwarombo, hey, tuwarombo, chibva aenda kumba kwake. Tosara tochigara pasi kuti hino kwakudini next move yacho? Tikati ah, iye zvaati tinoda kuenda kumaprofiti, isisu ngatibvumei izvi kuenda kumaprofiti, mangwana tosumuka toenda naye kumaprofiti. Ndakafuma kumuka mangwana acho, ndikaendawo kumba kwehanzvadzi, ndikasvika ndikamuudza kuti hanzvadzi ndauya, chigadzirirai kuti tiende kumaprofiti kwamakati munoda kuya, tagadzira kuti tiende kumaprofiti. Ah, hanzvadzi inoti ah, inini Zvekumaprofiti izvi, ah, zvekumuprofiti kana kumaprofiti kwacho handichatoendi nekuti makanditaura kuti ndiri muroyi. Handichatoendi nekumaprofiti kwacho. Imi todzokai kumba kwenyu. Ah, ndikati hazviiti ba nyaya yaiitiwa kuti ndiisiye yakadai zvayakaita. Totofanira kuti tione petobatsirwa kuti nyaya ijeke. Ah, akaramba akashinga kuti ha muri kutoisa time toisa time yekubva pano kuenda kumuprofiti muri kutoziva kuti ndiri muroyi ka tinoenderei kumuprofiti kwacho. Ah, odzokera zvemuromo wake uyo akati ah, inini endai kumba kwenyu inini ndichakupedzai mwese. Ini ndipo ndakazomupindura kuti ah, iwe unoda kutipedza tese ko iwe uri simbi here? Ah, wachinja zvekutaura. Ah, saka wana wamai Mhere sisi wake wakuru wakashaika. Saka wana wamai Mhere waiti sekuru ndiwo wakauraya mai, eh, wauda kundiuraya futi ini. Munhu uri kutaura nyaya dzekupedza vanhu handiwiri kuti ndinoda kuuraya, ndinoda kuuraya sei? Ah, paya takungopopotedzana mumba mwake mo. Ah, ndikati ah, inini ndakusimuka ndakuenda. Nyaya iripo ndeyekuti inini ndaenda kumba kwangu iwewe nezviro zvako izvi womira nezviro zvako uri kuno uko kwangu uko nomo chigara kuno. Ndabva ndaenda kumba kwangu ndichifunga kuti hino ndagadziriseiko kuti ndasiya nyaya yakadai izvi. Hapana hapana chandagona eh, ngekuti soko renyaya dzavo idzi zviri kuitika mumusha idzi ndakaa ndakarizwa ndakaa ndakaribata kare mhepo mafambire yakaita apa ndakaabata kare kuti mhepo dziri kudai wana. Alright, it's okay. Ko uyu aripi? Muroora wacho uripi? Muroora. Right. Eh, nyaya nyaya yakata yataurwa maizwa zva. Ende imimi apa you are the chief witness. Kune zvese zvaita sei zviri kutaurwa. Pataurwa nyaya yekuti imimi ndimi makakonfesa imimi kuti mushonga wakarwarisa sezani handizvo ndimi makaisa muchikafu ende maisa muchikafu makanga matumwa isu tatoda kuti titi mune chamunoziva here ndizvo zvekutaurwa nditezvara ndizvo here kana zvamutaura ndizvo here then tobva taenda pamberi. Sumudzai izwi. Hongu, ndandine mimba madhezi acho madhezi mazuva anga akudokwana tete kobvaya nemvura matete akauya pamakusenseni akati matende mainini mainini ati ah, ndati ndauya akati ah ndati mamuka sei tete ati amuka nzi maiguru mainini akura ari ndati ah enda kumunda kwapfura panzi ah alright panzi ah zvanaka ndati dadi iyi mvura yamunodini munoni munobikisa kahwani munobikisa sadza kahwani imwe zvino muchidi muchimwa nditenzira ndati ah alright vanadini first days ndakakanganwa kubika second day ndabika mvura yacho yakataurwa ndabika musadza ataya sadza riya pendakaya sadza iroro pandatorutsa ndarutsa amangwana acho pandamwa mvura ino vandamuka ndichimwa mvura yangu inodziya zvakataurwa zviya vandamwa mvura yangu inodziya pendakapedza kumwa mvura iya ndaingorutsa ndingorutsa amangwana acho amweni angu bvati ah zvanyanya kunyanya ende modini ende ende konyoresa zvonyanya kunyanya izvi pandaenda konyoresa pandamba pandamwa mvura iya ndomachungurusa machungurutsa anzi murumbomwe ndati hapana pandazoenda pandaenda kuchechi ndaenda kuchechi pandanzi rekedze kumwa mvura yamuri kumwa iyoyo ende moirasa vaitorasa pandaenda kumba kwedu kumasungiro ndaenda kwedu kumba kwedu kumasungiro pandadzoka ndane mwana ndadzoka ndane mwana ndandasvika kunzi mai makabika chikafu ai makabika chikafu chachine mushonga ndati ah inini handizvizi zvindakaona handizvizi anzi ah hamuzvizi amusazvizi enyu ndini tsvagai pekuga ndati aorit pandaenda kucheita ndivona inini baba ndikabika chikafu izvizvi baba hachai chikafu inini ndabika chii chendadini chendaita chiri wrong anzi inyaya yemvura iyoyo ndati ah alright but anzi nanzwa vana vachiti nanzi ah iwewe enda kutaura zvawakapiwa iwewe mvura yawakapiwa uchinzi imvura yenzira haisi mvura yenzira vachitaura kuti ah baba ndine mimba ndakapiwa mvura natete ndichinzi imvura yenzira. Oh. Saka nyaya iripo ndeyekuti makapiwa mvura muchizi ngeyenzira asi mvura iya yobva yaenda koita zvimwe zvisi zvekuvhura nzira. Right. Anyway, tete. Pamusoro ichi. Yes. Ndoda kuti ini chandongobvunza. Ndongobvunza makambopa here muroora mvura? Handina kana. Hamuna? Handina. Ah, saka zvese izvi kucreata? Handina kana nemi muri kuzwa. Baba uri kuti mushonga, musikana uri kuti mvura. Ah, ah. Zvinhu Mushonga zviri. unokwanisa kunga uri in solid form or in liquid form. Handina chief, Ah, handina. ah, no, it's okay. Pato zvatopera. Kana musina chamunoziva hapana. Inini Asi ndaikumbira chachiri- kutsanangurawo. Mirai. Ah, ah. Ah, Hapana chamuchatsanangura kana pasina chamunoziva. Aa ba. Inini ndinoda kuti mutsanangure kana paine chamunodii. Kana pasina chamunoziva, kutsanangura kwenyu ya waste of time because angoma relations enyu ari kudii. Inini handisi Zviri kunetsa. kutsanangura mvura chief. Eh. Ndiri kukumbira kutsanangura kubva pakatanga nyaya kutsanangura Ah, ah. kwaita Izvozvo mukono. izvozvo manje Eh. ndozvandisi kudaba izvo. Ini chandiri kuda chete inyaya yekuti nyaya yauya mudare muno inyaya yekuti imi makapa uyo mvura. Handina. Handizvo ndiyo yazokonzera chii? Handina. Kana imi musina kupa mvura then it means havana chii? Handina. There is nothing chekuti tingati tikada kuteerera. Handina. Saka chatokwanisa kubatsira ndechekuti kuti muzive mese muri two kuti zveichiwa hapana chakaitika. Kana pane chakaitika chotaurwa. Handizvo? Muri kufanira kunga muri chifamba mutaurire kuti chokwadi chiri papi. Inini chandiri kukumbira chief. Eh. Handigoni kuenda kun'anga inoenda hanzvadzi yangu nekuti kwaaienda kwaanga arikuda kundidhonzera kuenda ndokwandakaramba kuti handidi. Ah, ah, ini ndiri kukupai munhu panapa nhasi. Ehe. Ehe, Ah, izvozvo ndinoda. Chitomira apo utori panapo. Ndiri kutozvida zvakanyanya. Ora chitoendai pasaida. Eh, ndiri kutozvida zvakanyanya. Basa.